Unotaurisa mimi. Hanzi zvino izvi. Ndesaya. Chipfuwa. Ndimune mhingi inonzi intercooling system. Paida unoita ndokuservice. Ena service. Haisi kukura. Kwenda. Yakasana samvura kwei. Asi makaisa diesel petrol. Atapo dzikavha kapera. Ipasanganisa. Eti gasket rakatsva. Zva. Vakabhoira yakanyakutsva. Achibva tushura. Apai. Muruya kupi mazuva? Majubi. Majubi. Kwani kunonzi kwani? Kwa maimaki. Kwa maibezi. Unotangira mari mbatute? Mbatute izo neambomi. Samukura wechima zva? Avasani kula masikandi. Kriye. Iwe utenga kriye manje? Nekambucha. Kambucha iso wawaga? Uwawa? Iwa. Kambucha anta. Uzi. Kambucha kanoruwaga. Inamba ninoro? Number 3. Alright. Number 3. Ndonorova iyo? Aiwe. Unodzongaira. Inoruwa napiri kuti zvakutamba. Saka unokurudzira kuti kambucha kasarohwe nevana vasikanota? Mapostori anzi akakusvika akakurowa makambucha kaita akusvika kumaso akarohwa akasiwa. Akuparidza nekasikaperi adhamwa achikanzi akadhamwa iye atorohwa kadorohwa usanje pereunazimije kambucha kadorohwa iyo anoti chii kambucha? Kambucha aripaitanzi vasangamizikana kachira pangu agara pangu andokutaka pane zvekuizwa pakati zvokudaro kune saka nhasi wambowa roichi anasipaita chilomasesi nda wakurumidza kuuya unowanzouya kwati tsvaka kumorozoro utano hazvini vanomira zvafa kwenda zvina ndakatoenda izipija zvakatodha musika unonga uchita basa nei? ndiwei kuroda basi kuroda basi kunesa zvinhu kuti pamusoro pemabasi zobasa racho asi munoshandira machicken basi? aiwa matafu emageya ane mageya anoenda pamazini andoka machicken basi anoiswa maodhrovu pamusoro kaya to machicken basi because amazuva mashongtongu kaya anoiswa unovhurwa kapasi pamupinde wodhrovu kamaii inongopinda bhegi chete asi mama wacho anopinda wodhrovu ane bako bako saka zuva unoita mari yose toita zvimaraudzira omune makawanda ndinokubatsira munoroda muri vangani basi? maroda 7 mupiwa mari one basi nokutakura kwano toverekera nhambo kanemurungu nhambo toti mapinza vanhu 50 tokuwa 50 dhora pamunhu ndomutemo wechibhasi dhora pamunhu pachinozonetsa munozowana chitsotsi manje kubvutirana machembere mabhegi kuri kutsvaga kutsvaga basi kabuda rakashamba muroshaya mari saka motoakakatotasi tibvutirana ndo masenzero acho isikire basa basa isikire basa aisikire basa
Apa unomuka nguva ichinda basi? Apasi fundi nauti. Wakwenda? Basi. Kupi? Kumuzika. Musika kupi? Musika dzakawanda. Kumuzika kumabhazi. Kupi? Kuchihwindi. Mbare musika. Mbare musika. Mazivana musika dzakawanda. Kumbare musika. Ndokwatinoenda chihwindi. Hausi kutraina chashani. Ndautomanya padheni kunonopaiza. Ndikuza kugotonga. Kana kuti bvisa ndori kanganonga. Kogeza. Wapedza kugeza kuti? Every day. Unyimba. Wapawe kuno. Kudikizira kakwandi kubva. Ndibasa Ajita. Hapana kwenu. Kokangira. Kangira. Ndokangirwa kumajubri. Majubri varuta mari ukanga. Iwe varikubhadharisa mari mauri majubri. Jubri. Madhora. Dora pakufamba. Dora pakufamba. Ari dora kukawanda. Unozwana. Wapedza ukangani. Vari wezulu. Apa ndiri majubri. Zvakatodhama. Saka paunokanga unopeke life one. Unopega. Kwenda. Unofunda. Unakateedzera nzitafu kusvika unonya. Unochidzisa matayi. Ndakatedze. Ndakadhafu. Pakati. Pakati. Hauko mutambo wechingoti mavheji. Unomikisa. Wapedzera ukanga basi changa chiri chakaita chakamira. Achari pakati. Chanzu. How many minutes will you cut? 10 minutes. But I say I never want to say 10 minutes. I will also see it. You know, Torero. You better. Anoshapa customer. Akazopikanda alitorima kwa vanobirwa mafoni vari kutikanga ubvabirwa foni avasikaukete avanokuzvamurira itoti wakanga kunakirwa kwazi urugwarirwa saka pane pakatoipa anotsvaga mari saka iwo like mahuri ekumajubheka mahuri ekumajubheka unenge uchikanga hauoni kuti unenge uchivaitira udzivirwa padhora unirivawo kana 3 dollars ndozvatasainara iwo vakati dhora kuvamba kana wava 3 dollars wakutonzwa tsitsi watowe chenhikirira inozi cheinobatsira inozi chinobatsira cheki handizi seja kana homa aunobatsira but iwa haunziwo tsitsi kwamukadzi munhu musvino dhora kumusvino mazisi ako ndoanoona kuti umusvino iye anenge akatoparara kudhara mazisi ako ndoanoona kuti musvino ote zvoiye iye anenge ari pabasa aiwa anenge ari pabasa kufunga kwako mahuri aya anoita mari paso kana 30 kana 40 dzinopinda dzopinda ende makastoma acho mazhinji mauiti andokesha yes ndafanira kombi achitamba maraundi yes kana akuenda kudheni anenge atore negrosari rake maraundi yake atobho but vamwe vacho vasakadzirana vakatowanda vamwe vagara muna naipedhi machipisa kupi anokubuda mumba achiti ndikuenda kudhirazi
murume azoti basa wacho Hughes anogona mari yauya saka kutaura kuti varume takapusha chiti wakadhibhi mwana murume asingazivi kunosenza mukadzi wake zvakaendo hapana zviripi zvakaendo unofanira kuziva kunosenza mukadzi wako saka pane mumwe wakambokanga wakamubvunza kuti aimeriri akapfumota aimeriri yes taura nyaya yacho taura nyaya yacho kuti wakabvunza sei wakashamisa sei intercooling system isiri kushanda mukuwirirana we uzobvunza kuti ushamari yoyo ugere sei nditori murume wangu kuti adikuita zvepadheni zvepadheni hazviti murume totodzangaita zvigira kana vakuti papaposito vatochinja korobhani avapfeka hembe dzemubhajeti anoipedzidza mabasa ozata hembe dzekudozana kana mabasa anochinja vakatuma mini ya vanenge azviri karumu dzavo workshop dzavo workshop inozara vanhu inopinda vanhu aiwa inokuringidza hembe muchikira ore iyo room yawakapinda ine vanhu vakawandisa muri pakufamba muchikanga yanga ine vanhu vatatu but inowanzopinda vanhu vane kana fova uyarapo watokiadzana au hapana hautombudzwa kuti pane vlaza kuto hauchoke saka kufamba nebhora yokavira zvavo zviya zvawaida zvoemusiyana plus business transition mabusiness ufanira kungopinda mutaundi ungotaura nemunhu dzingatanguda business unogona kuitira muchikeni vakazara vanhu ziya zvawafambira muchikeni zeta mazeneza zidai hazina tauni iwo uda mubvunzo kuti kana muri kusvika kwandira tasiyana neyekukanga unodya sadza kukanga ndudya kauhani nguva kumahandi 12 saka kuseni kwezvinongosina kuti ati kune vakadzi vanobika tii futi asi sisi tozomwa masezimai ingaasati sadza noita mari ito dora dora US makadya komo resadza mune muchiti munofanira iti kana muchita sadza mune masusu matumbu musoro wemombe kunooneka variety kaumachikuru everything musoro mbudzi yes makombe mbudzi yes any variety wakareisa zvako yeah zvese saka uri kokumba ukono muzobika ndizobika kokumba une mukadzi mukadzi takatanganisa kwenda takatadza kuirana hanzi asi ndauda kutotora umwe unoona kuti wokwira vakadzi vanhu machibiki zvokutoiswa chidhimberi kunzi ukwira vakadzi vanhu ukangonyenga munhu wangazive kuti uri kuita mabasa ako ukanyenga muhoko akakuda zvakwapa kune ai wawada inini iye kwanga andika kuziva kuti angachiti saka ungataura kuti ndani vanoda kukwirwa vanoda kuiswa kwazvekumusikadzi varume kana kuti vakadzi ngekupa vanoda zvebonde
kunyanya zvebota zvebonde ndikati ini varume tinoda bonde vakadzi vari pakutsvaga mari ukaenda uchiti kuda bonde usina gauni kunzi adakirezve iyo vanoti ndikutsvaga gauni kana usina gauni wanzaiwa famba saka munhu anengaida unarutsvaga mari saka wakasangana nawo ese mafurawazi zvese unofarira chii ane matinji mahombe kana kuti kangori kaputsetseka matinji ndo akunaka ari matinji chii chinonaka pamatinji anogiripa kepi rikunji giripi unochipuwa giripi rekuti unazokonduda ndikuruwa mazini utekukutsvedza haufanira kungoskidha angoskidha kuti akapari kunyenga chii kuti akapari kunyenga chirwiri ene muna Gaffa unofanira kugiripa that's what it is. Yes. You must be sex. Yes. You should go there. You must sex. You should give what you want. You must tell us. Yes. Yes. Little boy.